Manguma Express Drewmas media ipapo kuti ta Andrew Neshamba Tando and Opa Peter Msara Francis Amandishe Fletcher the Arrow Maker Drewmas media yakanyanya Drewmas kazwai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rari mwezi wa today's just another day. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Kusangana kwatiri kuita muchirongwa chenyu, chirongwa chedu, chirongwa chevose, chirongwa chamunofarira, chirongwa chinonzi another level. Ndina Sokostina utini. Nyapila unjani Andrew? Mina ngisharp. Mina ngiright. Kodwa umqando mina ngiyawuzwa ngazi ukuthi kanti why uSimon engazumqando. Because iyega ndiyazi upfeka jacket. Isusu takarwera machi. Tisitonyanya utono. Takuita kunge tisi tinorwara. Tisati taenda kuchando. Ini ndeka ndakabata gitara. Oh ya ndo pane mutsauko ipapo. Salibonani muleZimbabwe ayisejabula ukuhlangana lani namhla sokungelinye ilanga phela sikuhlelo lwethu another level. Uhlelo lapho siliphathela khona abahlabeleli abachiyanayo abezomculo kungaba ngabesungura, danzo, anything siyaliphathela even gospel yonke noma abesintu. Elami igama nguThando intombazana ingayako Mncube. Muchirongwa chino tinogara chikunzirai vaimbi kana wonke usati wona chirongwa another level zvitsvage ukangonya kuti another level so munoona vaimbi vese even vana baba Sharu takatotaura nawo vana baba Harare unovawana ipapo ndongonyora kuti another level wobva waona another level ese atinenge takakuitirai. Muenzi wedu munyarikani mukuru atiinai ndiwe andakambokutaurai tiri panotoni kuti wegitare rinotaura ndikagotaura futi ipapo atina Nicholas Zakaria ndikati ndimi makaguruma muchinda wegitare rinotaura nhasi tauya naye muchinda wegitare rinotaura ngaritaure zvaro. Dzora tirere vana dzora tichengetane sechiti ukatadzirwa audzoreki nayo chiti ukatadzirwa kari kuuya pana uchataura zvisika kanonzi tariro. Aha. Ini ndina tariro wangu ndokamwakambokana kuvakomana vecounseling. Manje tichange chikuzivisai zvakare kuti vakomana vecounseling vachanga vachiburitsa rini uyezve mukoma ivavo vanogona kunge varipo. Nhasi ndo vatinawo muchirongwa. Regedzai tivape mukana vange vachitaura nhoroondo yavo munyaya dzezvemimhanzi. muleZimbabwe liyambona phela ubhuti esilaye namhla nguSimon Mutambi. Nthemba abanengi liyamazi, abanye like lazi izingoma zakhe, abanye limazela kwamabhendi amanye atshiyene ngoba ngumuntu okhule ehlabela labanye njengomuntu othanda ukuhlabela. Phela lingakhohlwa phela ukuthi sile counseling boys kade silathi sesitshela ukuthi counseling boys zizochaya nini bazalontshe eyabo ialbum very soon. Nzira matora mukoma haifambike woina matsotsi iyo ine minzwa kova ipapa pimaive vana shomora mamongoti teki naruda mutsvuku warira kurasa bhonzo rine nyama nekusaziva pavakananga ipo. Zita rangu ndonzi Simon Mutambi, ndotungamirira chikwata cheCobra Kings. Tinogara kuBeatrice mapurazi zvedu ndokwatobatikeko. Zvilambatara mukoma haifambike ine matsotsi iyo ine minzwa. inini ndakazvarirwa kuFederation wechikomba uko kuchifu zvemusic ndikazotanga 2007 ndikakwanisa kutanga kurekoda 2009 nebhendi rangu. Handina chikwata chandakambonyanyoridzira straight, ndaingoendawo kumabhendi andaifarira Kiama Boys, ngamboendawo kuna mukoma riro vesmoko andaendawo Kiama. Bhendi rangu ndakazoritanga 2007 kurekoda ndazotanga 2009
9 takarekodha album redu inonzi Zvinotyisa ndo panana Shara Wega. Ndinoshara ndega ini wangu wandinoda panana Officer Sakonda. 2010 tikazoburitsa zvine simba ndo panana Roda Mutsvuku. But zvakaoma asi zvinoda kushinga. Maitiro akaita uyu asi maitiro anogona andakaitawo inini. Umwe nomwe ane maitiro ake ende umwe nomwe ane maomerero aakaitwawo. Inini zvangu ndingati anga ari ma1 boss ndaigara kuBeatrice. kuBeatrice kwakusangana na band raiveko rekuti unotoonawo kuti ndokumbirawo mainstruments kana ndokumbirawo mburi dzopa gitari remagetsi. Taitongo ini ndofana kunge ndatenga gitari kuti ndinopractice kuHarare ndaisazvikwanisa because paitoda kuti ukwidze mamembers ese kuenda ikoko kupractice. Saka zvazvakaoma saka ndaingofokasa nekufana kutanga kuwana zvekushandisa. Tiri kushanda bo zvino zvapa kuendeka because chandakazoona chakaoma chandoti chakaoma kubhendi unenge uchitanga kambani iwe usina mari yacho yekuita kambani yauda kuita because pari kudiwa mota, pari kudiwa mainstruments, pari kudiwa vashandi vanenge uchishanda navo. Saka zvinenge zvakaoma kuti utange kunyatsozviunganidza zvekuti vandakatanga navo vasiro vandave navo izvezvi ende vakasiya vacho havana kusiyira mhosva because papa pasina chekuvapa. Saka munhu akatosiyawo itongozvonowe kuti atongosiyawo hapana zvandingaite. Saka ini ndairamba ndakashinga. Takaburitsa maalbum maripo pakati apa takusvika pa10 but sofa ngati pazvasvika ndepekuti chero vanhu vakandirambidza kuimba ndichasiya kuimba nekuti zvakunakidza. Takutoendawo kumashows nemota dzedu tichifamba zvakanaka nemainstruments edu. Taitombonoridza kana tikasvika pataida kuridza toshaya sadza. Tikaridza so tikapiwa sadza waitongoti ndo Mwari kati akuenda kumba taguta. But zvino takutozati kana tikashaya mari togona kudzokera kumba. Saka tiri kuti zvinhu zviri kufamba. Album ndatora kutoburitsa zvinorare 10 zvinhu zvese zviri right. Hapana zvatingati zvakaoma. Of course ndarale kumacheso ndo vanotibhadharira mari yemarecordings tovatenda ipapo vanobatsira tirambe tiri musystem. Okay, ndikudzosei kumashure. Chii chakambonyanyoita kuti mufarire zvemumhanzi? Makazvifarira sezvamataura ndakazotanga kuimba ndati kurei, asi muri mudiki chii chakaita kuti muwanzofarira zvemumhanzi? Uyezve pane here vanhu vaiimba kumhuri kwenyu zvekuti munogona kunge makateedzera chiri chipo chemumhuri? Zvinonzi kune vaiimba but inini hakuna wandakaona because inini ndiri mudiki. Hanonga kufamily pari pakufamily kwedu ndini mudiki pane vanenge vachidetswa chinzi vana baba. Saka hakuna wandakaona inini kuna nasekuru aiimba. But zvinonzi vana mudhara wangu ivavo vairova madzemasikanda dzedzi dzanangu ari mabhundu ndodzavairova. Inini kumba kwedu kwaifarirwa radio ndongati entertainment yaitwa kumba kwedu. Vanhu vekumba kwedu vaisaita zvebhora vaiita zveredio. Saka music yakangogara yakatoinspire zvakasimba. Yainspire Nicholas Zakaria ana macheso ivava. Saka ndakatokura ndakadaro ende ndakatotanga kutozviziva ndiri mudiki kuti ndofarira zvekuimba. Inini zvakazoitika ndakapinda music ndakaenda ndichitsvaga basa kwaNicholas Zakaria. Ndaitotsvaga basa ndichitozviti ndoridza gitari ndaidza bass guitar. Ndaingogona gitari but not kuridza gitari zvekuti kungatozonzwa kushanda. Saka mudhara vakasvika vakati mupei gitari mukomana ada basa. Mandapiwa gitari mandaritadza. Skanzi uda kutodzidziswa mandakumbira kupota nchidzidziswa. Saka ndaipota nchienda kumapractice kwavo nchiona vachipractice. Ndaipota nchienda ndo mawirirana andakaita navo madzibaba Nicholas Zakaria. Ndazoona ndakugona gitari kana kuti ndiridze mukiyama papa asina bhozana nasho aigona magitari zvekudara zvekuti inini standard yangu yanga isingaitewo kuti ndibve ndashanda ikoko. Saka ndabva ndada kufunga kuti mabhendi anenge ari madiki ndobva ndakamboenda kwana Leroy kwakuri ngobatsirana kwakusonyatsoshanda bhozi vanga vasina kunyatsokuita nguva nazvo zvemagitari zvacho. Inini ndaive nemwoyo negitari. Saka ndobva ndakazosiyana vandazotanga kuita bhendi rangu. Ndazoita bhendi rangu ndakatomborekodha maalbum akatowanda maybe
6 ndaizvirekodhera saini ndichero ndakutoimba kudaro vaimbi vandofarira havana kubuda mumwe mangu ndaingoramba ndichivafarira ndadini kana ndisina show ndikanzwa kuti Macheso aurudza kwakati ndoenda, Nicholas Zakari aurudza kwakati ndoenda, Soma arudza kwakati ndoenda. Saka mumusi ndakaenda kuMbare kuZebra Macheso achiridza koko andadosvikawo andapiwa gitari mandaridza nza mfana wibho mandabva ipapo mandazoenda futi achiridza kuJongwe kona imwe futi weekend ndisinawo show ndatoone bhendi rangu nza mfana uyu toda kumubatsira Macheso baba Ashara. Saka handida hangubatsira zvekuti ndoda kumupa mari kana ndoda kuita sei ndoda kuenda ndoda kumboti kumborekodhawo kwandorekodha timbona kuti saundi yako inobuda sei. Saka unorekodha kwaunorekodhawo bhamu rako woziva urekodha kwangu toona kuti saundi yauchafarira ndii. Ini ndokubhadharira kwangu kwandorekodha ubhadhare mari. Saka ndomabatsirirwa ndakaitwa nababa Ashara. Muri Zimbabwe ndofunga muri kuzvinzwa. Tinavo mukoma Simon Mutambi muzuva ranhasi. Tichiendera mberi nechirongwa tingade kuziva kuti imimi muchizoti makupinda mune zvemimhanzi. Ndiani mumwe muimbi womuno muZimbabwe akakubatai moyo akakutorai moyo passion yenyu yemumusiki yakabva nekopi? Yakabva muKiyama imomo. Kiyama boys ndomandakamboonawo mastyle ndomandakafarira futi zvegitari. Kiyama kana chiti Kiyama muri kutaura yamadzibaba here kana kuti vachikabatana? Ya takangokura navo vachakabatana pavakaparadzana matangwasapota kuti vese saka ndingoti Kiyama ndi mberi kwazvo zvakadaro zvese baba Sharon Nicholas Zakari ndo vakanyanya kundiinspire kuti ndide gitari pekutanga because ndakatombofunga ndoridza gitari handiimbe ndaisina mbozviziva ndoimba ndakatozoimba nekushayiwe kushanda navo ndakanda kuti zvangu ndakufanira kutoimba. Right, tichiongorora isusu munhoroondo yenyu yemumhanzi pamunoti ndo pamakatanga kuti makuita serious business, mune here zuva ramunoti handife ndakarikangana? Chii chakaitika maya muri kupi? Ya zuva randisingakangani riripo takati 2008 ndasati ndarekodha ipapo ndanda mumagitari asati ndanawo pamuzikana takaenda kuSouth nebhendi rese kuti vanhu vaingoenda kuSouth mataenda kuSouth. Ya pane vamwe mafesi vaiti vanopromotawo mbva vaenda nesu kuSouth takanogara mustreet vane kumethodist inonzi kunogarwa kuJoburg kuyakwe time yainzi former president Mugabe vatumira mabhazi ndakasiyiwa nebhazi ndikure kuti ndidzoke kuno kuZimbabwe paitwa makiuka kwaive kana mabhazi 4 but paine vanhu kana 5000 vada kuya kuZimbabwe. Saka ndakasiyiwa nebhazi ipapo ndipandakati zvakaoma ndo chandaingoda kudzoka kuZimbabwe. Wamboenda kuSouth Africa zvekuti ukabva kuSouth isitozati munhu akabva kuSouth anouya neshuga nouya nehembe but kana uchiuya pareserve wongoita nge munhu ari kubva umombe zvako zvakanga uripo padeni zvokuti vanhu vanototi kwari kunzi abva kuSouth panapa ndiupi. KuSouth mamaenda kunoshanda here kana kuti? Taenda kunoshanda tichiita zvebhendi izvo akaenda takatokwana tiri bhendi rakakwana netiri magitari edu takatoenda nawo but chakanobuda hapana. Chii chakaitika? Masponsors ndo akakurasai? Masponsors ndo akazongonotisiya ikoko tanga tisina kana zano tanga tisina kana mari ende inini ndiri one ndindanga nepassport mamwe vangu vese vanga vasina kana mapassport ende chinhu chakatozondifadza ndechekuti patata kuda kudzoka tafunga kuti amana ngatidzokere kuZimbabwe amani. Vamwe takaenda tiri 9 ka vamwe 3 vakati nachada kudzokera ndakutotsvagawo basa. Saka kutokamurika kwaitoita kuti parubatsiro rwatiri kutsvaga rikuda kudzoka kuno zvikwane kwete kutochema kuti mimwe membe yebhendi iri kusara taitofara kuti dosara. Saka zvakatonaka hapana mwadosara here? Hapana mwadosara vatoti vakawedzera dosara takutoichienda kumba manje. Alright, tingati pakunyora kwenyu mumhanzi kambo kamunoti ndoshaudza kuti ndakakanyora ndafungei? Inini masongo angu ese ndinonyora ndichinyatsondoziva zvine zvichiitika palife nezvandakakura ndichiona nezvinoitwa kumafamily kwedu nezvinoitwa kushamwari but inini song yandingati inonakidza inini inonakidza inini isong iri pana
album rinonzi zviri pasi pedenga yekuti Satani inonzi Satani usamupe simba pazvinhu zvauri kuita kana pafamily pakurarama kwako. Takaenda noridza kuconzession ndobva vanhu vazara zvokuona kuti vanhu vazara vanhu vada kubhadhara mari kuti tiite mari. Vanhu vapinda mchana maembu ndobva aputika ese ari tuka wanti atingochanza tu maembu ndobva aputika kudari pakaita vanhu vanga vari ngoriwo vanga vabhadhara vacho zvikanzi iwe munomuna tuma embu takapiwa tumwe tuma embu tairidza nge karedhiyo. Vanhu mva vabhadhara zvakadaro vanhu vafara vanhu vachindipa mari. Saka ndopa ndakatanga kuimba song yekuti Satani usamupa simba pabasa rako usamupa mukana ndabva ndakuvatenda vanhu vachiti apa manyadzi zaSatani matitsigira chido chamaita ndinotenda matisapota rudo rwamaita saka song iyoyo chero ndikafunga zvinhu zvichiitika ndotoona kuti Satani anouya nezvake but Mwari anouyawo nezvake. Une here vanhu wakamboita makolabo nawo? Amboita naRomeo Gasa, kaita naKapfupi, kaita naKwamudhara Nicolas Zakaria. Takatoita album muCovid 2020 takaita album takatoita 3 masong plus ini ndazogara ndopota ndichitoenda ndichinovabatsira mabhesi. Pane pavakatombo unoita album ravo napasha roenda nditotoprofit pakatowanda mumwe macho ndoenda ndichinobatsira. But kuvaimbi mune here mamwe maartist okutoti munotomakana kuti uyu handitombodi kumuonawo? Kutomakana kuno vanhu vatoriko munotomakana because pamara unogona kutonyepa pavanhu kuti uyu ndomufarira because ukaona senge akuda kutorera kana senge akuda kudiwa akatanga anorwadzirwa kuti mudiki aende pamusoro. Saka ini kana ndiri mudiki so chero ndichidiwa nevanhu handikwanise kuudza mukuru zano because handi ndiye akada se ndiye akatanga. Saka kuvengana hatozviona hatizokwanise kuti ini handikwanise kuzotaura zvangu kuti naningi takavengana bandotoziva kuti uyu haasi kupodekune zvaaifunga ka paakambondiona pamwe ndichimukumbira ozoona kuti chinhu chache ndaimukumbira iye ndiakufanira kunge achindikumbira. Saka hati nkakuvengana kana kachitouya. Mune here song yamakamboimba imimi muchiimba mumwe munhu mumwe muimbi hatidedi kumuziva muimbi wacho asi mune here imwe song yamakamboimba muchiimba mumwe muimbi? Ndina song yandakaimba. Or it's your secret? Aiwa. Right. Pakunyora kwenyu mimhanzi munonyanya kuimba nezvei? Ndemba nezvemagariro edu vanhu nelife yedu. Uchiona kuti kune zvimwe song zvainoita inouya kwauri iwewe inandirote ndongofungawo song but ndinofanira kuenda pazvinhu zvatiri kurarama mazuva ano. Ndoona kufunga song inoita kuti yaida kutoridzwa muna 95. Saka ndikada kuiti vafanira vaiteerere mazuva ano vaiteerere. Saka unozogadzirisawo kuti zvichiteerereka mazuva ano zvichiitawo zvinhu zvemazuva ano zvokuti ukada kuimbawo vanhu vari kurarama mazuva ano vanonzwa bhozi vakudzidza kanyu curriculum. Saka song yako mawira inoita so unozoonawo kuti iye zvino ikaenda muvanhu vanhu vari kumbofarirei vari kudei vari kuita sei. Right, tochiuya kumubato wenyu wegitare. Gitare rinotaura? Gitare raakurira. Ndogara ndichitaura nezvekutaura kwegitare rei. Muri eZimbabwe ndoda kukuzivisai ndisekuru wangu havana kutaura mutupo wawasi ndogenga riya futi varozvi ndivana kule. Pakutaura kwegitare tingati ibasa rababa asharo here zvakatanga sei kuti muzonyatsoti ndakurirova gitare rinotaura? Gitare zvandakaita inini pakuti uridzi even nanhasi inini ndofila mwoyo mangu chero ndichioridza chero ndoda kutoburitsa album nyowani ndotofila kuti handina kusvika pandanga ichida kuridza. Saka ndotogara ndine 1 gitare rinotogara mubedroom rekuti ndikaridzako nevakomana inini ndega ndonzwa kunge zvanga tichiridza hazvisi kunyatsobuda zvakanaka. Saka ndotodzokera futi. Saka gitare ndogara naro. Saka ndichingopractice zvese
zvese zvandeinjifunga kuti iwai ndikaidhonza ndotapa saundi yekuti ndikaidayisa kana ndechingogara ndichishingirwa sekuru makaroora here makaroora vari kwambuya zvokuti ndinokwanisa kunovaona hangu mune here songo yamakambovaridzi ndekekuti chii ndinewe mumwoyo mangu narini wese lusi handikusiye nyango zviremesei wangu wepamoyo mazhinji auchanzwa nevanye veshaisano mudiwa wangu we woisa zvimiti munzeve chandadira songo yenyu ndichoti makaimba nezita ndozita ravo at least because kasongo anongonzi ndeke mudiwa wangu tisingazoti mudiwa wacho ndeupi kanenge kadediketwa kwadiwa vese kanofana kusuta right mune zvitsva here zvokuti ruzhinji runge ruchitarise zvitsva ndo zvakazara ende ndo zvandine confidence nazvo kudarika zvandakatomboita izvi ndo zvandikuona ndo panouya breakthrough yacho pazvitsva zviri kuuya rini zviri kuyambiswa 21 July mwana ane zitero obvious anonzi chii uchataura zvese ndiye mudiwa kana kuti right yakazongoita hayo kaseke kuti vanhu vanakirwe kekuti uchataura zvese but pane song inotaura zvekuti pane munhu ane makuhwa anofamba achiudza zvaangoona akaona neshamba vati neshamba uya ndakazomona achiita zvakati pakati ndakazomona kakati obva ati but aneiko vanhu ane shamba anofamba netsoka obva ati taimumudza kuti but ari kutobudirira saka unotaura zvese ukaona munhu ini ukanyatsondiona mishemishe kana ukanzwa zvandoimba rimwe zuva ukandiona unogona kufamba uchitiudza vanhu kuti apera uya hachaburitse uya akukundwa uya nananingi ukazondiona mumusobva ati but anogona saka ndo pakabva ikanyaya yekuti makuhwa uchataura zvese saka pane songo yacho inenge ichitaura zvemakuhwa inoti zvinamatire kuti mwari wangu ini ndine makuhwa but inini kumakuhwa ndiko handina isoko shomba ndokubasa alright ndokubasa ndotosiya tauro rinyoro kuti dakunoita makuhwa kuti album riri kuyara sekuru rinonzi uchataura zvese right muri kuda kuriburitsa rini mane urongo here hwekuti musi wakati kuitira mafanzi enyu abva aziva kokuwanai nemusi wamuri kuriloncha tinongoburitsa tichilonja kueast point musi wa21 hakune kuine magesti mutauriri wemukomana ndivo baba asharo ndivo achataura nyaya dzacho nana Sulu anenge aripo achisapota. Sulu akandiona anonditi baba kandanzi Simon apa mtupo mwe chete mwana ari kuzosapota aiwa pano zvinofadza zvikuru. Muri yeZimbabwe ndiwo mukoma Simon watinga tichitandara navo muzuva ranhasi, asi yakwana nguva iya yekuti imimi muri kwamuri munge muchibvunza mibvunzo yakasiyana siyana. Mukoma Simon, mibvunzo yatakubvunza izvinezvi haisi yeDrewmas Media asi iri kubva kumafans enyu ari kwakasiyana siyana. Ndofunga Sokostina motanga imimika kuwabvunza. Wana mubvunzo uri kubva kuna anonzi Dedi, hanzi kutodawo kolabo yako Mudhara, yako naMudhara Macheso. So at least mukatipawo song one zvitori bo. Uya hanzi ndonzi Dedi Trinity ari muno muZimbabwe. Pane urongwa here kolabo naMacheso? Urongwa uripo, but tiri kutariswa nenguva. Patanga target kuti ndo patiri kuita ndo pakabva pauya COVID. So tichizoita this apa takatadza kukwanisa because tese toda kuti mwada kupusha album rake, mwada kupusha album rake. But taifana nge takatozviita before. Okay, zvikanzi naSifas paSouth Africa panofamba naBaba Shero kumashows avo anobhadharwa here iji last time pavakauya kuSouth Africa? Hanzi munobhadharwa here nana Baba Shero kana kuti munenge muchingofambirawo kuwasupport? Ndobhadharwa pampacho. Kana iri yengo ndaenda kushow kwacho ndinangoenda unosapota, but pampacho hatenda totorwa sebhende ndobhadharwa. Ndikuona both mulambo panyanga apa.
hanzi izvona Bothwell anoona sei nyaya dzemakolabho dzine pundutso here kana kuti kuseenzesana? Sungura yakamira sei ramangwana? Mhanzi yake anoridzira competition here kana kuti kungofarawo hake? Ane mibvunzo yakawanda saka tomboita kuti mupindure ipapo. Ya pemakolabho pari trick because unogona kuita uri ndioda kujambiswa, unogona kuita ari iye andiri kuita naye arida kujambiswa, saka zvinodhipenda kuti inini ndinoda kuita nani kolabho achindisa papi, because inini ndikaita kolabho yangu nababa Sharon ndini ndinoda kuti vanhu masapota avo andione, saka ndinotowana benefit. Ndikaita kolabho yangu nemumwe muimbi anonzi Naison Makosa, obviously iye ndini ndoda kutomuradzawo mafanzi angu kuti ano kune vanhu vakadai. Saka kolabho inodhipenda kuti iwe uri kuita nani. Sungura ini semaonero angu haiperi, because Sungura ine mafanzi ari riwo vanoda music, vanobhadhara mari pagedhe vachipinda vachida kuti da kuona Simon Mutambi. Inini sekutaura kwanamboita kuti inini gitare ndorifarira. Competition vanhu vanozongotaurawo but inini ndeichitoridza wangu ndichitonakirwa nazvo, because ndoda zvemagitare. Mukatarisa kana pandoenda kumashows nditori nemota nonga 3 kumba kwangu, but ndinotodzwa kurwadziwa kuti vakomana vacho ndikavati 1-2 ngavaburikwa vapinde mota mangu tichienda kushow vanoramba, saka ini ndindotosiya yangu mota ndopinda mawe imomo. Iwo nditi aiwa mukuru pindai mota yenyu, kuti aiwa ini ndikutoda ndenge chinake ndonakidzwa nebhendi rangu nevakomana vangu, ndonakidzwa navo singaiti tichifamba tichitukana murodhi tichitsiurana. Umwe akamboti panamboda kumira zvinondinakidza izvo, ndikada kutera ndiri kwani ndakaita ndakazviwandisa, so zvinondibhowa singamboiti. Okay, zvikanzi nakupakata ari muZimbabwe, handizoti ari kupi kwacho. Chikwata chake chakambomira sei? Vangani vachiridza mainstruments api? Ya chikwata chedu tine vanhu 14. Na Jimmy Kati anoridza lead, Philip Sain anoridza rhythm, Moise Chikwasha anoridza rhythm, Naison Makosa anoridza drum, Isaac Gonora, noziva Isaac Gonora, Dara Gonora vasingaone vaiva fana mwana wavo airidza mudiki uya kamfana kamfana kadiki toridza nako, ndogara naye kumba kwangu, ndindotoridza naye zvese, bo ndogara naye zviri right. Pataimuona vanhu pazvavaifunga aifunga kuti nenyaya yekuti mudhara anoridza mustreet, maybe iwo kana umuona uchibva kuguru unofunga kuti munhu anogara mustreet, kati munhu anitori nekumba. Ndogara naye atori nice. Ndiye akatoridza song yedu last year Mr. Ibu yakaita number 3 patop 50. Ndiye aitoridza madrum mfana yemudiki airidza macardbox mutambo. Sikozoita vafana vanotamba vamwe vafana vanotamba manje vanouya vachienda kamwe wacho, but number yedu tenge tiri 14 ipapo. Ini ndoridza bass. Okay, saka atori pano here mfano? Aripo. Okay. Zvikanzi naMr. Mapranga vari muZimbabwe, zvemagitari zvimakazvitanga rini uye ndaupi muimbi wamunoyemura wakaita kuti muzoda zvemagitari izvi? Ya inini ndakazvitanga 2007. Kumwe kundiri mudiki ndaingotrya kuti ndoda kuridza magitari, ndingozvifunga ndofanira kuridza magitari, but ndakazozvitanga 2007 zvandazoita band rangu. Inini ndinofarira Alec Macheso, Nicolas Zakaria vari 2. Bothwell Mulambo ari panyanga apa, hanzi zvoni kubva pamatanga kuridza magitare ane zvaaunza here muupenyu hwenyu, uyezve kubva pamakabuda mumaoko asenior lecturer pane shanduko here mumabatiro ake ebasa, uye zvakamubatsira sei mubasa rake? Ya zviwanikwa zvavapo, aiwa zviwanikwa zvavapo nemagitari aiwa zviripo. Kana kumba kwandogara kuri right, ndikanopinda mumba mandoti ndiri kupinda mumba mangu ndega ndoto unogona kuramba ndini baba ipapo, ndongoti vamwe baba vachauya nemagitari. Kaona kana mainstruments andoshandisa ndangu, mota dzandotofamba nadzo, unotoona wega kuti chero dai ndakaendawo kunoita rimwe basa, kana dai ndanga ndiri basa rimwe handingarimesheni kuti basa rakati,
but dai ndiri mune rimwe basa daisa ndasvika ipapo neupenyu. Okay, zvikanzi naAgripa paSouth Africa apo achauya rini kuSouth Africa? Hazviti here kuti auye nababa Sharo? Inini ndinowirirana nababa Sharo zvekudaro, but ndonzwisi inyaya yekuti ndiwirirana nababa Sharo ndakamunzwisisa muntaraunda kuti inini ati yangu ukaitarira isemu namuntaraunda. So tikafamba tese pamwe pacho tikurwira chinhu wani, but mwakaenda akadai tozodibvunzana musi wemande kuti iwe wakawanei ndakawanei. Asi kana promota akatisa kuti tiende pamwe chete isusu titi hatina problem. Mwendas ari kuChisipiti, hanzi chokwadi here chekuti wakamboita tsaona yakaipisisa nemotokari gore rino, asi ukashingirira kunoridza kushow usingade kudisappointa mafans ako wakatogara pauche? Chokwadi. Ndakaita tsaona ichibva kumesina pakauya covid apa tatakukiyakiya ndaitora kombi yangu nemukadzi wangu taenda unoodha zvimadhiragoni mataita tsauna taakudzoka yangu hana ndakakwara. Saka inini ndaiti sabandrida ndaitendererawo ndichiwana chekudya, but ndichiwana chekudya. Saka ndakanzwa tsitsi kuti vafana vangu vandoridza navo zvanga zvaoma zvekuti inini ndindaivafana kuvasevha kuti ndikurimemba mufana wanga ichitaura mufana anoridza madhiramu because mufana ndogara naye kumba. Kana ndakasvika kumba ida kutora hembe kuti tiende kushow, ndakangosvika ndichitobva kuchipatara ndakatobva infact ndakaramba kurara muchipatara ndikati ndoenda kumba indichizandura kuenda kwanamirwa maposta. Saka pandakasvika kumba vakomana vanga ndavaudza kuti lodhai vachiti munogona kuti tilode same instruments imi makakwara. Ndati aiwa ndakakwara gumbo kunyanya asingatsike ndaifamba nechiklash then nepauro apa nerwoko ndaine bandeji muhuro. Saka ndasvika kumba fana akati azviite vakamutsa mota inini mandagara pasaidi mukombi yemai vakomana ndobva nonga yakafamba almost 15 kilometers pasina munhu ari kutaura neumwe munhu vanhu vese vanonyarira. Pandakazocheuka ndakaona mufana mudiki nenyaya yekuti ndogara naye plus hope yake life anenge akaiatacha pandiri. Ndakamona achichema ati manje uri kuchema isisi tikuenda kubasa hazvibudi. Tikanopefoma takadaro tikatopefoma tikatopedza tikatowana 1000 something pagedhi. Vanhu vakatanga kundipa zviya zvekunge vari kundibhadhara chema ndakatowana futi $600. Okay. Vanhu vachiita because vanhu vaiti vakauya ndakatogara kapacheya. Saka vanhu vaiti vachiona paipe vanhu votongodzungudza musoro. Vamwe vasikana vanotiteera magitare meda vaitochema. Okay, zvikanzi naSoko paSouth Africa vamutambi makadii? Ichokwadi here kuti mukadzi wenyu akakutengerai mota nekombi? I heard this from imwe show yamacheso. I like your humbleness hangu. Rambai muine humbleness iyoyo inokusvitsai kure. Ndingati inini kumba kwedu nefamily yangu inini mukadzi wangu tinoita zvinhu zvedu pamwe chete zvokuti ndikamuudza ndoda gitare iye haarizive gitare randiri kuda. Ngatiti kwauya rimwe gitare nyowani latest ndikamuudza inini nezvaro iye andotanga kutorida kudarika inini kuti makati parodiwa gitare riyari, but tinongoshandawo madhiri edu tichiita mune mamazhita munoita kunze kwe tine zvimashopu nekuodhawo hembe iye anenge anoona kuti toenda tese tongoita tese tikaenda kunoodha hembe but kwake kwabudirira ini ndikaendawo kumagitare kombobudirirawo. Saka iye pawana mari iyoyo anobva ati kumagitare kuridiwa mota, kumagitare kuridiwa zvakati. Saka ndozvati echingoita sometimes totoenda tese pandinenge chida driver iye ndiye atori driver wangu. Okay, zvikanzi naLK paSouth Africa apo zvii zvimwe zvamunoita zvisiri kuimba? Kunze kwekuimba sungura ndeupi mumwe musambo wamunofarira? Ndofarira rumba. Zvinhu zvandoita muupenyu ndongoitawo izvozvi zvekutengesa hembe, kunyanya hembe nedoro mabhawa netuni mabhawa ari mabhawa kuchekutu techingoitawo zvimwe techivhura tichivhara taona pabhuroka zvakadaro tichingodaro.
Right, ndombotora mibvunzo iri paFacebook hanzi izvoni neanonzi British takes us to the space ari kungotenda Drewmas Media. Paul Kanyoka hanzi ngatiudze Simon kuti vakomana vebhendi rake ndivanani and the instruments they play. Ndofunga papindurwa kudhara evidence chisure Drewmas Media take you to another level. Evidence chisura pa Cape Town, Somerset West. Watching your station inondigonera ndofunga ma contributions Tabith Mambo Ndiani from Mutare ari kusimbisa mukoma Mutambi tichisina mibvunzo. Ndofunga ndiyo mibvunzo yatanga tinayo muzuva ranhasi muri yeZimbabwe. Mune here mashoko amunoda kusiyira kumafans enyu? Kumafans ndoti izvo hazviperi, zviri kupera nezuva rerufu. Tiripo ende kuimba kunyangwe madhira acho tikamaita tikadhila madhila akaburitsa mari tichangoramba tichiimba. Kune vadiki vari kuteera vanoda zvekuimba nokuti zvinoda kushinga nekuziva rodhi yako yawakananga, ramba wakananga ipapo wakashinga. Bozi isi taive pama00 asi taakuma ezinoti akuverenga ukoko. Ongu muri yeZimbabwe ndiye muimbi atanga tinaye muzuva ranhasi. Ndinovimba madakarirwa. Wainzwa sei Sokostini? Mawani I wish ndaizogona kukhuluma negitari monyatsodzwa ndiri kukhuluma kwete kutaura. But rekedza ndibva ndaudza muri yeZimbabwe kuti hongu Sokostini havagone kuridza havo magitare but padance mukavapa mukana apa padance apa. Mova towaisere paTV. Kwete paTV yekumba yakagara tichiona Soko. Vachitamba damai vangu kunyanya sere. Mwanangu ndanyarara zvako. Muri yeZimbabwe Mutambi likholisile lijabulile ngohlelo lethi another level. Mutambi liyabona ukuthi siloke sikhamba stage by stage sibabamba phela abahlabeleli benyu esingakababambi sizobabamba, don't worry, very soon. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.